Baba Oliver voti navo vakarohwa namai Oliver. Yeye ndakarohwa hangu hadzimai wangu hadzimai wangu hadzimai wangu kusaidi vangu munokwanisa kuvaregerera. Mashoko avo ekuti mai Jayden vane cabbage kana kuti cabbage ndo akaita kuti varohwe. Vari kuti before mai Oliver vaenda kunorohwa mai Jayden vanga vatotanga varova nababa Oliver. Asi chinorwadza panyaya yese iyi ndechekuti baba ava vari kuti veduwe regereraiwo mukadzi wangu ndinomuda zvekudaro. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Bye guys, chibutton chiredicho kuitira kuti panobuda nyaya dzese imi ndi munotanga kudziziva. Chiri kurwadza vanhu ndechekuti chokwadi madzimai ndiye murume wamungarwira here iyeyu. Vamwe vachikuti kungotamburawo zvavo nekungoti nguva yacho yavakatorwa vanga vasati vageza kubvisa mabori. Asi anyway atori gentleman ritori bo zvekuti munongoonawo mai Jayden guys compared to mai Oliver zvinongokuradzai kuti malevels acho anga atosiyana. Vatete vabvunzwa kuti pikita ramakatora makaritumirani vakati vhidhiyo yamakatora makatumirani vakati hapana andakatumira. Pari zvino vatete namainini nevamwe vese vari kuapia kukoti muzuva ranhasi. Tichange tingokupai kuti kwanzi chii kukoti yacho. Saka vari kupinda munyanga court this morning. So manetizens ari kuti ko imi baba Oliver munorohwerwa chii nemudzimai, or is it the reason yakaita kuti baba Oliver vasvike pakuti better vabude panze vandotsvaka umwe munhu. Because dzimwe nguva guys unongofira marriage yauri kunyatsoona kuti haisi kushanda uchirohwa uri munhurume. How do you feel? It makes you feel very small. Or maybe nguva yese mai Oliver was being kind, but vazosvikawo pachikamu chekuneta vakasvika pakuti beta vachirohwa baba Oliver nekuti vanga vasiri kumira mabasa echibhishu. So ndo basically zvatiri kungofunga kuti vanga vorohwerwei. Asika iwewe semunhurume uchirohwa unozoramba wakashingirira musha here? You find yourself sympathizing with the perpetrator. For example, panyaya vanga vati vedu mudzimai wangu mumuregererewo pakurova ini pakurova mai Jayden yes anogona hake kusungwa, but pandira hangu maybe I deserve it. You don't deserve to be beaten by a spouse chero zvikaita sei guys. Chanyanyorodza manetizens ndechekuti mai Jayden yes vakadana baba Oliver and vaifunga kuti vachawana kuprotectwa, because paunenge uchida nemunhu wemunhu unenge uchiziva kuti mufesi kana pakaitika any problem anogona kuprotecta. But baba Oliver pachavo vari kutorohwawo nemudzimai who was supposed to protect who panyaya yese iyi. Ivo vakarohwa first, mai Jayden ndokunorohwa after that. Mukutamba hake moboys but pane vanhu 2 vanoda kugezwa neembalming powder or liquid, kwete mvura yemuchibhorani. Musataure mazita, asi zvazvina kubata vamwe zvakanaka. Vangoti vedway moboys, I used to have so much respect for you say, but don't expect such from you. The world is already tough for men. Don't make it tougher for this man. My heart is always with those who are looked down upon. Be the reason why someone smiles and say that man helped me when I was down. Baba Oliver zvinotokwanisa kuchinja. Takabatana vakatanga kutopenya apenya vari kuseka vakanyara. Tiri kuzvinzwa zvekunzi moboys adhipisa, but tiri kungoti susu hapambonidhi zvakawanda kuti munhu apenye penye. Kungogeza kumeso, kubvisa mabori, kuzora vaseline zvatopera. Hapasi kumbonzi pari kudiwa zvinhu zvemaGD6 or anything like that. Kuri kungonzi munhu anogona kungoluka with the list that he has. Vanhu vari kuseka baba Oliver musadero vazhinji pano tine hama dzakadai. He is good in his own way. Kana imi makaitirwa nyasha naMwari, tendai Mwari. Then vasinawo mobetsera kwete kuseka. Vamwe vanhu vanoita sevanoshoreka just because havana. Tikavapa zvamuri kuwana, they might even look better than you. So baba Oliver ava vamwe vari kuti tiri kuona kunge vanotoera soko badzi. It's not giving. Saka kwakutoenda kujere here naye vedwe kunyanya emadzimai. Women, we can do better. Zvatinongogara taura one kuti let's fix each other's crown. Ndo zviri kubvawo kune umwe ari kungofunga kuti vanoera soko. Reason yemunhu uyu hatiizivi, asi baba Oliver vakangonzi fafa
6 gani sedere ramainyati zvese zvinogona kutongobuda zvakanaka. Asi MyJayden ndo vanyanyisa kushamisa manetizens. Chiiko naye MyJayden, munorwara here imimi? Chii ichochi? MyOliver vanoenderana nababa vekwavo, imaipindira papi pakadai? Vharirai vese, nyakurohwa wacho nanyakurova vacho. Vanhu vakujaira kuhura vachiti hatisungwe tiri mavictims. Rovai munhu wese, nekuti MyJayden could have done better pane kudanana nababa Oliver. Pane vese vari kuti ndiye murume ari kurwirwa uyu. Guys, pane zvavanenge vachitogonawo baba Oliver ava zvisingagoni kutaurika kana vanhu vari panze. Mogona kusatozviona imimi, asi mukavapa chance baba Oliver ava togona kungoona pano pasina vanhu paYouTube panapa vanhu vatoendawo kundoraina kuna baba Oliver. Imi kani regai musikanzwa. But anyway, chero tikapedzwa hedu mate nababa Oliver vari kurwirwa, chero nevakadzi vari kurwirana murume, nyaya iripo. The bottom line is MyJayden was wrong. She was not supposed kuti havadanane ne-married man. Guys, I think we are actually losing the point as a country. Yes, kurohwa kwaMyJayden chinhu chakaipisisa, uye nyaya yekuti vakakuvadzirwa mwana zvinhu zvakaipa zvachose, but tisakanganwe nyaya iri pano yekuti mai ava vakatorera munhu murume wavo, kana kuti toti murume anga asiya mukadzi wake akudanana na Valentine uyo, ende munongona kuti Valentine achiri fresh what chigwindiri. So zvinhu zvinorwadza and it is justified, handisi kuti zviri justified, asi ndiri kungotiwo zvino expectika kuti kana munhu achinga akutorerawo munhu wako ureact that way. Kurovana hazvina kutanga nhasi, shut up. Vanhu vanotora mavideos vobva vamaposta pasocial media ndo zvinobva zvanyanyisa kushata, uye panyaya yekuti parohwa munhu mwana aripo akakuvadziwa. But basically vakadzi kana vachinge vatorerwawo nezvimainini masmall house vanotsamwawo. Saka problem iripo ndeyekuti now we are dismissing kutsamwa kwaMyOliver nanatete nanamainini vachirwirawo musha wavakoma kana kuti anonzi wabhudhi vake munhu. Asi nyaya iripo ndeyekuti it is very normal kutorwira murume wako. Kana munhu achinge angobuda panze iwe watoona kutoti hapana way out and vanhu vacho havasi kumira, waedza kutaura navo zviri kutaurwapo. Baba Oliver vakaedza kutaurwa navo vachibva vapindura mukadzi wavo Rafu achibva atoona kuti inini beta ndichingobata shamu ndikwature vanhu, nekuti vanhu vasvika pamalevels ekundijairira. Let's not miss the point. Ahura akanganisa, arova akanganisa.